Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakati utanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. When you want subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe pani leaked audio yatakuvigirai yama members batora vaneuso Chamisa vabuda vachitaura kuti why vaneuso Chamisa vasiri kubuditsa his next plan zvikanzi it's because havasi kuda kuti bato zanu PF nanavashabangu vaziye kuti what is going to do next zvikanzi is planning kuvastrika vakavarairwa Mure Zimbabwe akabuditsa zvakare nyaya yekuti why vachamisa vasina kudemonstrata vakataura ivo vachiti vanodemonstrata nekuda kuti inyu kudai akapinda mustreet nevanhu vanhu vaikuwadzwa vanhu vaiuraiwa Mure Zimbabwe tinazoti munoona sei nyaya iyi hanzi vaneuso Chamisa vane secret plan yavakahodha isiri kuzikanwa nevanhu yavada kuzongoimplementa vanhu vakavarairwa bato reopposition rakavarairwa Mure Zimbabwe tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi tinoda kuti mungozvinzwira mega masupporters avaneuso Chamisa vachitaura these are leaked videos abuda mugroup rebato revanhu vaneuso Chamisa Mure Zimbabwe tingade kuwesta nguva yenyu toda kuti muzvinzwire moto zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Onai audio inzwai audio iri moto zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Muri sei komukoma kana kuti muri sei hazvanzi handizivi kuti ndokukwazisai sei. Kunyarara kwavachamisa hakusi kupusa, asi hazvibetseri kuti vachamisa vaurambe vachitaura mapfungwa dzavo paruzhinji. Maopponents aPresident Advocate Nelson Chamisa haatofaniri kuziva next move yavo, haatombofaniri kuziva zvavari kufunga, haatombofaniri, because vakaziva zvavari kufunga vanotageta vanhu vanofungidzira kuti vanoshanda navo, vakatogara vakonzeresa confusion. Remember, pamari apa pana munhu anoramba mari wangu. Zvinogona kuti dai vachamisa vakati vari kushanda neblue movement, Chibaya naOstalos nevamwe vana Prince Duvekos Vanda vanogona kutotengwa vakatotengesa struggle uyu isati yatanga. Hanti unoona, saka rega vanyarare, zviri nani maina saiko avo vanhu vari kumusoro ikoko vazive next move yavo, pakuti isu rudhende nevamwe vanhu vazive next move yavo. Chinhu chinofa chisati chatanga, tinotanga chinhu chakaora sezvatakaita patriple C. Hatunoona. Saka inini mavonero angu ndekuti kana pane new movement ichatangwa, ngaitangwe nenew blood. Hati ngaisatangwa nevanhu vanga vari muMDC kana mutriple C. Ngapatsvakwe imwe leadership yanga iri kuzhe yoitwa hayo blend nevamwe vashoma-shoma, pova necollective leadership, but not now. Zviri nani movement yacho ifomwe maybe towards 2028 elections, yotsvaka rutsigiro, because munoziva vachamisa kuri kuti vafoma bato or movement a year before my election. Panongoitika zvakaitika izvo zviya mutriple C, panongowana zvipfukuto zvinopinda zvodla, zvinoda kushandisa zita ravo kupinda kumabasa. Hatimuona, asi vasinei nevanhu, vasinei nezvestruggle, vanenge vaida ngoride on someone's popularity kuti vapinde kuparliament, vapinde kumacouncils, vodya vachidya futi kuZANU-PF vachinge vatengesa struggle. Izvozvo hano mukatarisa zviri kuitika kuZANU-PF iko zvino, munoona kuti vana Chombo, vana Kilazivu, vanhu vakadzokera kuZANU-PF, vanhu vaifungidzwa kuti vachashanda naKasuku here.
maybe inyaya yekuti vanhu ivavo vakuona kuti aiwa tikadzoka mukati togona kubvundura chinhu chedu zvose zvatanga takaronga paya before 2017. Aiwa, regai vachamisa varamba vakaisa makadhi avo pachifuva chavo, vapei nguva yavo. Politics game of ideas haidi kumhanya, hazvidi kusaririra, asi pakati nepakati tinosvika chete. Be patient, hama dzangu, ndatenda zvangu. Aiwa, ini ndoona sekuti ka hongwa president has got vision handikai, but pakunochuza maleftenant ava ngavachuze vateedzeri vavo vanotrasta vaite madepute avo, so that they share the same vision nemadepute avaya. Then kana tichiita maposti edu kana mani ese torega kuzoitirwa wana hwachabangu hwatakatambwa chekuserinaya chabangu kuti anonopinda achiona songe pasina vanhu pese vogara vasosa pese maposti ese ogara apihwa vanhu, tozoona kuti kumberi kwacho kuno zvinopera sei kuitira kuti tigadzire 2028 iko tipinde 2028 tiine simba rakanyatsoti tsvikiti. Vamwe hasiye problem chai. Problem yakakonzerwa nevanhu vaida zvigaro, vanhu vanenge vachida kudanwa vachizi secretary, vice president, treasurer general or whatsoever. Ndo vanhu vakaita problem ivavo. People are in politics for money. They are greedy. Handunoona. That's why iko zvino vakati Chamisa is a dictator. Dictator raka resign rikabuda. Ichiko here triple C. Iri kuindepi? Kusara kwama MPs nema councillors vari kuinda kubasa. Pade chamuchiri kuhwa here che triple C. Haichina kana direction. Izvezvi kutaura kuno. Ndiye kuita ma demonstrations. Plan B yawokuda kuti iitwe iwewe ndeye, because plan B ingaitwa ndeye kupinda musango, ndeye kuita mademonstrations of which iwewe unoziva kuti chero tikazivisa mapurisa zvikanzi nhasi mapurisa aziviswa kuti parikuda kuitwa demonstration panotofa vanhu. Saka iwewe unoda here kuti vamwe vanhu vafe? Chamisa akataura akati handidi kuurayisa vanhu, because iye haambofi, iye haafi akaurawa pademonstration. Vanhu vanofa pademonstration, vanhu vanopfugwa, ende futi demonstration yachona haitombotendegwi nepolisi. Tikaenda zvenharo mustreet ndo panouya masoja opfura vanhu. Hati unopaona manje. Plan B yaivapo ndo yekuti ma-MPs angadai asina kuitwa sworn in. Ndo paifanira kutangira ma-1. Ma-MPs, ma-opposition MPs angadai akaramba kuitwa sworn in. But ivo vaka-insista vakati toda kuenda kuparliament, toda kunoita protect the zone of autonomy. Vanhu vangadai vakamira naChamisa paaitaura iye kuti hakuna ma-elections aitiwa. Handi unoona? Ende paya pane chance because Sadak chaiyo nemamwe ma-observer mission anga ataura kuti this election process was flawed and shameless. Hapana ma-election angaitwa. Ndo pataikwanisa kuita ma-peaceful demonstrations. Manje apa hapachina ka-plan B apa. Plan yatovapo ndeye kumirira mamwe ma-election. Unless kana mune imwe plan B yamunoda kuita isingaurayisi vanhu.